Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mukoma makadi. Amai makadi shenyu. Ndipo angu kuriseko kuno kubindura please. Kuno kubindura kwakanaka uko. Muchidimbo mukandudzo mhosva yakazoita kuti muzosvike munzvimbo ino. I-domestic violence. Ndo yakaita kuti ndizosvika panapa. Chakaitika ndechekuti ndanga ndane mazuva ndisati ndaenda kumusha. Saka ndisati ndaenda kumusha ndaigara kunonzi kuwadzana. Ndichigara kuwadzana sekudaro ndakabva ndazoti gandimboenda kumusha ndimbonoonawo chimhuri. Ofu ichi ndanga ndatone imwe mhuri chi kuHarare. Kuwadzana ikoko. Saka pandakati svika kumusha ndakasvika kuona pamba pasina mukadzi wandakanga ndasiya kupi ikoko. Mukadzi uyu akanga atotagura zvinhu zvake atoenda kumba kwawo. Vati kwaakaenda kumba kwawo uko akazinge asiya zvekumba kwawo azoenda kunzvimbo yeBhawa akutanga kupinda muBhawa. Inini ndiri kusvika paipai ndikunoona mwana ari kutotamba nemwana ari kumba kunitaura kuti inini ndiri kugara panapa. But inini chiri kundishungurudza manje ndechekuti vanhu vazhinji vakutonditaurira kuti uyu mukadzi uyu ari kupinda chi ari kupinda muBhawa. Saka pandakada kuti inini achindipa mwana wangu ndiite sei ndiende naye. Iye akatora akaita nharo. Ndo zvakazoita kuti ndikwanise kunetsana naye panguva iyoyo kusvikira azokuta akakukuwara. Ndazouyawo kupolisi ndasungisa nepolisi ndakuda kutodzokera kuHarare. Polisi yakabva yauya mumota yanga ndakakwira. Yakabva yasvika ndobva yanonditi shamwari une nyaya yawakaita. Zveshuwa nyaya ndakanga ndaita zveshuwa ndanetsana nemukadzi uyu. But mukadzi uyu akazosvika pakunondisungisa kuti ndizouya munzvimbo ino yeTorongo. Ndakazotongwa 24 months. But pa 24 months dzandakatongwa ndakabvisirwa 4 ndiri kukoti kumatari kunoku ndakabvisirwa 6. Which means ndakasara ndine 12. Saka chiri kuitika ndechekuti ndo mhosva yandakapinda nayo mukati menzvimbo ino yeTorongo. Saka ndakazongodzidzawo nokupara kwandakaita mhosva ikoko kuti mhosva yandapara iyi haifanira kunge ndichidzokorodza zvakare. Sezvo iyi mhosva yanga ndisati ndambopara muupenyu hwangu. Saka nanhasi unoyu ndiri kungotodai zvagona kuti ndisazosangana futi nematambudziko akaita sewaya. Saka ndinotenda zvangu. Asi kumashure uko maimbonetsana here nemudzimai wenyu? Kumashure uko hatina kubvira tambotinetsanei. Asi nekusiyanawo kwanga ndakamboita naye ndichimboendawo kanga nditsamwisawo zvandakatsamwawo zvisina nokuti asi zvakazoita kuti ndichive akari kuHarare ndizogara naye nguva yakati rebei ndisina kudzokera kumusha. Nokuti iye ane zvaakanga amboti itei zvake zvekumashure panguva dzese tanga tisinganetsana. Akazosvika pakuita sezvo kuti makazosvika pakuti aiwa rege ndinogara zvangu neuyo kuwadzana uzonotsvaga mumwe mudzimai tozoti munhu anenge aita zvikuru. Mukadzi wekuti inini ndaenda kubasa mukadzi aitorwa navabereki vake kana kuti womboenda kumba kwawo zvisina zvandisingazive inini. Ndobva ndazosvika pamba ndosvika ndabva kubasa ndosvika ndoona munhu hapa. Wotogara 3 days mukadzi asina kubvira atombowanika kana pamba wozowanikwa akuuya achiti ndakanga ndaenda kuvabereki vangu. Saka zvinhu zvokuti ndakava nechallenge yekuti saka vabereki vake ndo vakutotonga musha wangu kudarika inini. Zvakazoita kuti inini ndikwanise kumusiya uye ndigoenda kuHarare ndigonoshanda ndiri kuHarare. Saka ndakazodzoka uku ndichizosvika ndakamona asisipo. Zvakazoita kuti ndizonetsana naye mwana wangu ndada kutora mwana wangu. Saka nanhasi unoyu ndo zvazondipinza muno mukati meTorongo. Saka ndo zvazviri. Takatarisa nyaya matauro yekuti makatosvika mudzimai izonzi akuita zvekuenda kumaBhawa. Tingati cheikonzeresa chii? Mamusagone kuchengeta madzimai maviri aya here kana kuti zvakufamba sei? Madzimai mairi ndaikwanisa kumachengeta zvokuti dai ndakasvika iye asina kubvira abva pamba ndanga ndatomufunga kutodzoka kwanga ndaita sei kwandakanga ndaita. Fuchiwo vese ndanga ndakuda kutongoti ndigare nawo. Ndigoita chinhu chimwe chete tigobatanidzana iri mhuri imwe chete. Zvese zvanga takanga takanganisirana zvezve ndanga ndambozvitsveta pasaidi ndichinoti hazvina mhosva tigare nawo pamwe chete. Asi iye akazobva ikoko akuenda nzvimbo yeBhawa akunotambira ari ikoko. Zvinozova zvakandirwadza zvokusvika pakunotora mwana wangu zvechisimba ndakamurova ndakasvika pakuzosungwa. Saka nanhasi uno ndo zvakaita kuti inini ndizonge ndiri munzvimbo inoyi kana kuHarare kwacho kune mukadzi wangu uye mukuru mudiki uye handinazobvira ndazodzokera kusvika pari nhasi. Saka nhasi uno haasi kutoziva kuti inini ndiri munzvimbo inoyi. Iye mukadzi mukuru? Ndo chokwadi. Haasi kuziva kuti ndiri mukati menzvimbo inoyi. Ari kuziva mudiki here ari kuzviziva here muri kuno? Ari kuzviziva mukuru ndiye akandisungisa. Mudiki haasi kuzviziva anogara kuHarare.
mukuru ndiye andoziziva nekuti ndiye munhu akandondizungisa kuti ndizonge ndiri mukati menzvimbo inoyi. Saka zvakaoma kungoti mweya yakaipa ndiyo yakandipindawo panguva iyoyo kuzosvikira ndisvike panzvimbo inoyi. Kuti ndadzidza zvokuti handikwanise kuzonge ndichidzokorodza futi zvakadaro. Ndofanira kuteedzera kana ndanga ndakanganisirwa ndofanira kungonyarara kana kungobva panzvimbo iyoyo ndombotanga ndambopedza marwadzo ndozodzoka. Ndo zvazvakaita. Pamairwisana ipapo tinoziva kuti pakurwisana kwevanhu mashoko ndo paanobuda. Akataura here mudzimai kuti chakazoita kuti chimupushe kuti atange kuenda kumabhawa achisiya mwana kumba chii? Panguva iyi patakanosvika inini ndichimuona ndisvika pamba ini ndichinosvika pabereki vangu ndichinovabvunza vachitaura kuti munhu akaenda kumba kwavo. Asi inini ndatozoendawo kumashops ndo kudhuze nekumabhawa ikoko. Ndo kwandakazonosangana naye iye ari mubhawa ndakabva ndamutora ndibva naye pasaidi. Ndobva ndamubvunza kuti kweyo kuno kuri kuitei? Ndakanzwa kunzi wakaenda chii? Wakaenda kumba kwenyu. Saka ndo kumba kwenyu here kwawakaenda uko. Mukadzi uyo akazonosvikira pakunonditi hande kumba. Patakaenda pamba apa ndo pandakanosvikira ndikaona mwana wangu zvangari zvacho zvakaita kuti nini ndigumbuke kusvika pakuda unotora mwana wangu ndidzokere naye kumba kuna amai. Kuti nini ndizotakura mwana wangu ndichibva kuna amai ndichienda naye kuHarare kune mumwe mukadzi. Saka nhasi uno iye ndakazongomusiya mwana uyu ndisina kuzomutora bozi mwana akazongodzokera kwaari. Ndakadzidzorera mwana wangu kuti mwana anga achiri mudiki. Mwana uyu anga ane 3 years. Saka ndakanzi mudzorere kuna amai vake nekuti mwana achiri kuda kuchengetwa naamai vake. Chakanyanya kurwadzai ndanzwa muchiti mai zvanga kaita mwana ndichimutarisa ndozvakanyanya anga kaita sei? Ndakaona tsvina yakanga ainayo plus zvanga angori mumusoro make nemaronda anga nemaronda muzvisasa. Saka ndaingoti mukadzi uyu haasi kuita keya nemwana wake. Zvinozova zvakandirwadza kuti nini ndigoramba ndakaita se ndakada kusimbirira pakunoti nini ndakutakura mwana wangu. Saka iye akabva azviramba kuti mwana hakuna kwaanoenda. Nini ndipe nditakura kana uida kutakura iwe takutoenda chii? Takutoenda tese. Ndakati iwe handichakwanisa kutakurana newe kana kuti iwe wakaita se ukazonge wakuzviitira zvinhu zvako uri mubhawa. Saka inini handikwanisa kutakurana newe ndokwanisa kutakura mwana wangu chete ndakaita se ndakaenda. Ndo paakada kuramba ndo pandakatanga kumurova kusvika ndatakura mwana wangu zvechisimba. Ndo zvakazoita kuti iye azogumbuka pakuti iye aida kunouya kumba kwedu isusu iye akupinda mubhawa. Saka ndakazviramba zvaakanga achida kuti tiite pamberi paizvozvo. Saka ndo zvazvikaita panguva yacho. Ndinotenda zvangu. Saka family week inoyi nhasi uno kubva musi wemuvhuro unoyu hama dzawe? Hama hadzisati dzasvika. Handisati ndaziona. Kana dzichizosvikawo zvadzo dzichauya bozi handina chandiri kuziva kuti dzinokwanisa kunge dzichiuya. Nanhasi uno hadzina zvadziri kuziva. Saka kuuya kwadzine kunototinetsei. Asi pamakasungwa apa vaiuya zvavo? Vakauya kudhara zvokuti tagarisa. Vasati vambouya nekuti vanhu vechikuru vakurawo. Saka kuti vange vachikwanisa kubatanidza uku nouku munhu akufamba netsvimbo zvinotora kutinetsei. Saka ndosaka tazosvika pano panzvimbo inoyi. Saka chidzidzo chatakange takudzidzawo isusu nekuda kwokuti inini handifaniri kuremedza vabereki nekuti mhosva yandakazopara ndiri ndega. Saka nhasi unoyi ndofanira kungoti inini kusvika ndapedza jeri rangu kuuya kwavo kana kusauya kwavo asi ndongotenda kuna Mwari kuti Mwari dai vagona kutirangaridza kuti tigogona kubuda mukati menzvimbo inoyi. Handikwanise kuvaremedza. Saka ndaona zvakare mukuita zvekwaya. Munewo here kana kuti tarisiro kuti mukazobuda muchange muchinozviitira zvemumhanzi zvenyu muri mega? Inini ndatogara nditori nemamwe masongo andinotoimba sesimudhanzo. Ndiri muartist. Saka ndinokwanisa kunge ndichibuditsa dzimwe music dzandobuditsa ndichibatanidzira vekwaya uye ndichizoimba dzangu dzesimudhanzo. Kuti ndinogona kumbokuitai kuti ndimbokuimbirai mbijani rwiyo rwanziyo dzandakanyora mazuva atabva iwaya. Saka ndinogona kuti ndiimbe. Chakaita kuti muimbe nziyo idzi chii? Chakaita kuti ndiimbe nziyo idzi inyaya yekuti kugara kwandakaita muno munzvimbo yetorongo vamwe vanodzidza, vamwe vanoitawo mekaniki vachidzidziswa mukati munomu, vamwe vanogadzirawo saizvozvi zvataurwa nemumwe wangu kuti isu tisinogadzira zvipi izvozvi zvamuri kuona zviri panapa izvi. Saka zvinhu zvakaita kuti inini ndikwanise kuti ndizokwanisa kuramba ndichibudirira ndichiramba ndichinyora mimhanzi yangu kuti svikira ndakuzotanga kuziva kuti inini mimhanzi yangu ndakutoisimbisa nekuti ndo zviri pandiri, ndo chipo chitori pandiri ichocho. Saka ndinoramba ndichiimba ndokuti ndiende mberi. Saka iko zvino takatarisa kuchengetwa muri kuitana nambuya nanasekuru, mashoko amungade kuvaudza
nekugara kwese kwamuri kuita ndekuti kudii? Mashoko yandinoda kutaura inini kugara kwatinoita nana sekuru nana mbuya ndinovatenda nezvavanotiitira, nekuti pane nguva yatinenge tiri mukati umu vanotiudza kuti munhu haanongedzerwe kana asingade kunongedzerwa, munhu haatukwe kana asingade kutukwa, munhu haarohwe kana musina kubvira manetsana. Zvimwe zvacho kana usingabvume kutukwa usati wakuita sei, hausati wakuziva zvauri kuita. Saka unofanira kutobvuma kutukwa uchibva wabva pazviri kuitira kuti iwe usazosangana nedzimwe mhosva dzakafanana neidzodzo. Munhu akatuka zvaanotuka iwe wakangoramba wakanyarara, anopedzisira iye atozvinyarira akunyara ega, kupedzisira atozokusiya. Saka ndinovatenda nebasa ravanotibatira ana sekuru nana gogo. Saka dai vagona kuramba vachidaro kuratidza kuti ndo zvakarurama kumberi kwenyama neropa redu, kuti tigone isu kuziva Mwari, nekuti Mwari ndo paanotobva ipapo. Pakunenge tichiudzwawo matsika nemagariro nehunhu zvatinenge tichigara tichiitawo mukati mekugara patinenge tichiita muusungwa imomo. Saka hazvireve kuti munhu kana wakasungwa hauchaziva hunhu kana kuti hauchakwanisa kutaura hunhu. Hunhu hwakutobva ipapa kana wanga usingauzivi, uchigona kudzidziswa. Ndosaka takavati ana gogo, vamwe vacho vakanzi ana sekuru. Saka kuziva mbuya huudzwa, kuziva sekuru futi kuudzwa. Saka ndo basa ravanenge vachitoita, vachitotiudza kuti tigoziva kwatinoenda nekwatiri kubva. Yes. Ndichipendera chindimbirai nziyo yamakamuchiti yamakanyora last week. Alright. Vura meso angu kuti ndione Baba, kana ndiri ndega andizvigone saka famba ineni Baba, famba ineni Baba, kana musipo ndingadone dzimwe nguva ndinotadza ndichiziva nemeso yangu ndinochiva, naJesu vangu ndinodiwa, zvese zvandinokumbira ndinopiwa. Zuva nezuva vanondiita ndione zuva, vane ngoni vanovhura magoni ndinawo hazvikoni. Zuva nezuva ndinopfugama ndoda ndive ndakarurama, naMwari tive nehukama. Ndo zvandotsvaga, vhura emeso angu kuti ndione Baba, kana ndiri ndega andizvigone saka famba ineni Baba, famba ineni Baba, kana musipo ndingadone pazvinorema ndoimba mapisa rema, ndakatarira kune vangu vanondida, asi kune vaye vanondishuwira, kundiona ndichitambura ndichichema, ndaiswa njema, pati Mwari munditungamire, mundifumbamire, ndoda mundigonese, ndoda mundiponese, saka famba ineni Baba, famba ineni Baba. 2 minutes to the world. Ndo mamwe ma music dzandinoimba, asi kune imwe yacho futi munozoimba futi mumwe muartist wandinofarira zvisingaiti. But aiwa akazoita mushakabvu murume. Murume yainzi Sauro. Saka ndinofarira ngoma dzake zvisingaiti. Saka ndinogona kumboimba mbijana. Muchidimbu tinekutada kupendera. Alright. Aiwa ngoma ikabikwa na lazi, aiwa selezi mangoma ne plus. Shiba baba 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 baba, anakana chekutaura, makazonera mega, nzwa inini. Chikono chikogarwa goji baba, hakuna kanyazona chibaba, kumanya kunge munhu aba, ndanga ndatomurova shaba, oya futa kafeka botso yepingi, anga ajaira kuda kutuka wingi, manje ndakazvipedza ane jangi aimbe. Dati ndakamu ratidza kuti ndiri chibaba, ndiri munhu ngoro, ndakadya ndoro, ndiri bhoro notoro kusetswa dzisenda, kana siya sarenda. Ndakangotanga nekupapayidza, kalasi ndompa nguva yekubatanza, vanhu vese ndikoratidza vazviona chibaba bando varaidza, nzwa inini nesutu yeblue, mazino kutsuka kunge ndaputa glow, ndainoza kunge munhu ane flow, is true, bvunza inini ndakampindura, pandakangotanga ndakati ndomudhanda, akazviona mangoma ndichikanda, zvakamushamisa, zvese zvanokwanisa, madhira anonyura ndomuvhura, ndosiya ndamuvhara, halanuka television wazwa here. Aiwa ndangariro dzadzorwa. Muchidimbu muchinditsanangurira mhosva yakaita kuti mupinde muno mutei. Yanga iri assault. Zvakafamba sei kuti muzopedzisira masvika panapa? Zvakaitika ndezvoti ndakakweretesa munhu mari yangu inikwanda $200, ndichiti anozodzorera ya $250.
tichiita chimbatso. Saka munhu wandakakweretesa haana kuzokwanisa kundidzorera mari iye, anga kutonditi haasi kutoda kana kutondidzorera dhora rimwe chete zvaremi, kusvika ndatozonetsana naye ndichida kutora zvinhu zvinoenderana nemari yangu pamba pake. Saka iye pakurambira ndopatakazorwa. Anga kuti hanzi ndichakupe kana dhora imamba $200 aiti chikonzero ndechei? Munhu weukama, saka aiti ndadya mari yehama yangu. Ndikati koyo kana uiti wadya mari yehama yako, inini ndo mari andoda kuti nditakwanisawo kuraramisa mhuri. Ona zvamai manje hazvinawo nemiriro zvakanaka. Zvikanzi handina zvimwe zvandingakuudze, but inini mari yandadya ndeyehama yangu. Saka ndakatozoona kuti pakukweretesana paukama zvinonetsa futi zvinopedzisira tasvikisana pamatambudziko akafanana neandasvika nasa. Aramba kudaro makazomuita sei kuti muzosvika muno? Ndakasvika pamba pake ndichida kuti nditore property inoenderana nemari yangu. Iye ndibva aramba kuti nditore property iye. Saka iye ndibva ndazoshandisa simba rekumurova mai. Ndibva andisungisa. Akakuvara zvakadii muno? Akangosonwa 9 mastitch mumusoro. Asi makatomurova nechibonza chihombe chacho? Ndakamusumudza ndibva ndamurovera pasi. Makatsamwa maida mari yenyu shu? Sure. Bozi mazuva acho ndaitonetswa kuona landlord mari yerendi plus vana vaenda kuchikoro ndaito stress yakazingaiti. Saka iye ndipo aitonditaurirawo zvisina basa kuti handisi kukupa mari yako nekuti uri hama yangu. Saka zvinhu zvakaita kuti titadze kuwirirana izvozvo. Saka mazonotongwa maenda kukoti. Nyaya yenyu payakatongwa makanzi mimi mukupiwa makore mangani? Ndakapiwa 2 years. Saka ndapiwa 2 years. Jeri ndibva razondibvisirawo. Ndibva ndazosara ne18. Ndodza muri kupika idzi masara nengani manje? Ndasara ne4 months. Saka matopa padhuze nekubuda zvi? Sure. Zvamadzidza mujeri munomu zvamadzidziswa nanambuya nanasekuru zvichazonokubatsirewo kunzoko ndezvipi? Chekutanga ndakadzidziswa zvinhu zvakawanda. Ndakadzidziswa kukontrora temper yangu. 2 ndakadzidziswa mabasa emaoko akawandisa kusanganisira building, mechanics, nekugarawo nevamwe zvakanaka. Bozi anagogo nanasekuru vanotidzidzisa zvakare kuti kana uchinge wakanganisirwa usatonge wega, asi iwe unokwanisa kunoripota nyaya yako ifambiswa negwara rakanaka. Saka sekuru muzukuru hanzvadzi wamakarwisana nayo iko zvino mukabuda muchanomuti chii? Nditori neshuviro yekuti ndikwanise kugarawo naye pasi toonesana sehama yangu ndichimukumbirawo regerero kumutadzira kwandakaita. Even zvake akandisungisa but iye anofanira kundiregerera ndikwanisa kumuregererawo zvekare. Mazvinzwira haye mhuri yeZimbabwe vakomana vandakagara navo vari kutsanangura mapindiro avakaita mujeri. Asi hanzi tikataura tikamboti izvi zvinozowisa vakomana munhu anga vapinda mujeri nekupiwa makore aya, asi tikombofara zvakare manzwa vakomana vachiita zvidobidobi. Vamwe vacho vatoti aiwa isusu tichibuda muno takutonovhura machechi, takutonoita ana pasta, zvisinei kuti tinge tambopinda muusungwa. Chakakosha kuziva Mwari. Vamwe vataura vakati inini ndakanga ndaomerwa ndakudawo mari kuti ndibhadhare rent. Landlord vakaita kunditsika konzi zvakazosvika pakuti ndinoita mhosva yeassault nekuti ndakanga ndakuda mari yangu kubva kuhama. Chosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagiyo, tinoti chisarai. Zvichapera chakanzira yeupenyu hwako kuti chezodziyo dombo ekukwira kudenga chemacheri. Zvichapera chakanzira yeupenyu hwako kuti chezodziyo dombo ekukwira kudenga 55 Isaiah verengai Bhaibheri rashunodaitswa nashe usatora ruponeso 55 Isaiah verengai Bhaibheri rashunodaitswa nashe usatora
mukati eitingi zvivi zvenyu zvikachuka sei mukauya nazvo zvichachena sechando upenyu hwanga hwandinetsa ndanga ndafunga kuzvisungirira aiwa tenzi mandisunungura handichatsokeri shure upenyu hwanga hwandinetsa ndanga ndafunga kuzvisungirira aiwa tenzi mandisunungura handichatsokeri shure ndamuwana Jesu ndamuwana namazuva ekupedzisira ndichagara naye tamara nekusingapere ndamuwana Jesu ndamuwana namazuva ekupedzisira ndichagara naye tamara nekusingapere zvepasirino izvi zvichapera tsvakanzira yeupenyu hwako tichenzira dongo ekuenda kutenga amba murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedzai pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresiwe madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha hama murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresiwe madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha baba murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresiwe madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha kana mukafamba nemurayiro tamba chiedza chenyika kusazokanganwa kuitira vamwe rumwe munashe iyi ndiyo vimbiso yakasirwa naJesu yoenda teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha kana ukafamba nemurayiro tamba chiedza chenyika usazorivara kuitira vamwe rumwe munashe iyi ndiyo vimbiso yakasirwa naJesu yoenda teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha sisi murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresiwe madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha mama murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresiwe madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha rugare neupenyu takaripiwa kare patakagamuchira Ishe Jesu saIshe muponesi takaruisa pasi pemoyo yedu kuti tiponeswe teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha rugare neupenyu takaripiwa kare patakagamuchira Ishe Jesu saIshe muponesi takaruisa pasi pemoyo yedu kuti tiponeswe teerai Mwari nekuti ndivo vanokosha baba murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresiwe madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha sisi murayiro waMwari ndiwo unokuchengetedza pamunenge muri pose ndiwo mutupo wenyu hamungaeresiwe madzinza vasina upenyu munashe chinoereswa ngachive chinhu chinokosha kumba akashayikwa mume wakafanana naye vakashayikwa iye vakunamata akashayikwa
vakashaikwa munhu vakafanana naye vakashaikwa iye vakunamata vakashaikwa munhu vakafanana naye vakashaikwa iye vakunamata Pinda mugateni wakapinda kateni aisaipira mambo mukombe oyo lauko Pinda mugateni wakapinda kateni aisaipira mambo mukombe oyo lauko wakachema Jesu wakachembera mare wakachema iye wakunamata wakachema Jesu wakachembera mare wakachema iye wakunamata ngatisembere vakunamata vakashaikwa munhu vakafanana naye vakashaikwa iye vakunamata vakashaikwa munhu vakafanana naye vakashaikwa iye vakunamata Baba verudo ndimi Baba verudo tishingise ndimi Baba verudo tishingise ngagobara sego mwari wangu tiri mundo musungwa vana vangu kumusha uko vanoda kuchengetwa neni ndingagopara seiko mwari wangu ndiri muno musungwa vana vangu kumusha uko vanoda kuchengetwa neni zorema Baba verudo tishingise chembeza takasi zinoda kuchengetwa nesu kana dzirizeka baba adzikone zorema Baba verudo tishingise zorwadza Baba verudo tishingise tanamata kana ndirineka baba andikone nokugama tanamata ndapfukama tanamata kana ndirineka baba andikone zorema Baba verudo tishingise tishingise
tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova, pandinotandara Baba, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova, moyo moyo, tarisai moyo, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova, moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova, moyo moyo, tarisai moyo, moyo wangu, tarisai moyo, tarisai moyo wangu Jehova. Zatwa nevingi sinderegarega rive chinyoreso vanhu vose vave vanyori denga rose rivere kunyorera rudo rwa Jehova makungwa nenzizi zvinopa denga rinozara nemavara tisati tazvipedza ingani une nyasha Rudo rwake harunzereke, ini ndiri basa remaoko hakuna ake. mumwe wandinga na mate Rudo rwake harunzereke, ini ndiri basa remaoko ake. wandinga pfugamira Rudo rwake harunzereke, ini ndiri basa remaoko ake. dai peni yangu iri mbezo yemuveso nairo bepa racho riri danda rinovesa mashoko angu aiveswa padanda irori aizovei aizobudei dai peni yangu iri mbezo yemuveso nairo bepa racho riri danda rinovesa mashoko angu aiveswa padanda irori aizovei aizobudei una nyasha Rudo rwake harunzereke, ini ndiri basa remaoko ake. wandinga na mate Rudo rwake harunzereke, ini ndiri basa remaoko hakuna ake. munhu wandinga pfugamira Rudo rwake harunzereke, ini ndiri basa remaoko ake. torai moyo wangu musuke neisu usunge neisupe pawakakomba mamuva twasanutse senjachere baba torai pfungwa dzangu mudzisuke neisu muzisunge neisupe padzakatanga nyika muparopafadze vagomborere ishe torai moyo wangu musunge neisu usunge neisupe pawakakomba mamuva twasanutse senjachere baba torai pfungwa dzangu mudzisuke neisu muzisunge neisupe padzakatanga nyika muparopafadze vagomborere ishe anuzere vakasvika pakunyadziswa hakuna vakadana muzita renyu vakasvika pakukundikana hakuna vakavimba nemi Mwari vangu vakasvika pakunyadziswa hakuna vakadana muzita renyu vakasvika pakukundikana hakuna vakavimba nemi Mwari vangu vakasvika pakunyadziswa hakuna vakadana muzita renyu vakasvika samatenga torumbidza Inotiependeza, patizviza pano isusu hakusi kugona kwedu, asi nyasha dzenyu Baba. samatenga torumbidza Inotiependeza, patizviza pano isusu hakusi kugona kwedu, asi nyasha dzenyu Baba. samatenga torumbidza Inotiependeza, patizviza pano isusu hakusi kugona kwedu, asi nyasha dzenyu munotigadzirira tafura isu Munopeva vengi vedu, musiye tirichoka, munoramba muine zuva, munotigadzirira
Kugatirira tafura izo pamberi pevavengi vedu musiye tirichoka moramba muine suwo kugatirira tafura izo pamberi pevavengi vedu musiye tirichoka moramba muine suwo tinoda baba tinoda kuimba na Jesu tinoda baba tinoda kuimba na Jesu nekuti ndiye oga wakarurama wakavimbika nekuti ndiye oga wakarurama wakavimbika aivaise aivaiva baba ebeneza aivaivaise akasimudza zvimbo ikachinja nyoka kanitora vanhu vakuvinzi ndati akasimudza zvimbo mhani akasimudza zvimbo ikachinja nyoka kanitora vanhu vakuvinzi tora vanhu vako uende tora vanhu vako uende uende tora vanhu vako Mosisi tora vanhu vako ndapfuma tora vanhu vako uende uende tora vanhu vako ndati tora vanhu vako uende tora vanhu vako uende uende tora vanhu vako Mosisi tora vanhu vako ndapfuma tora vanhu vako uende uende. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.